Faro, hallelujah. Amen. Kanaka munano kuza secret. Yakunova mufaro kudarika munano kuza zvinokuchemedza mangwana. Hallelujah. Amen. Must be Matthew chapter 6 verse 33. Kuma yekudenga no sorry. Kuma yenyika no kuma yokudenga. Hallelujah. Amen. Verse 33. Asitangai kutsaga ushe wa Mwari nokururama kwake izvo zvose zvichatevera kwamuri. Hallelujah. Hallelujah. Zvine shoko raMwari, tangai kutsvaka ushe hwaMwari noutsvene hwake, zvimwe zvese zvigowedzerwa pamuri. Haleluya. Bhaibheri rinotaura zvakare rinoti vanhu vangu vaparara nokuda kwokushayiwa zivo. Nemhaka yekuti tiri bhizi kutsvagana nezvinotiparadza. Haleluya. Tiri bhizi kuda kutanga kutsvaga mari, but patinoiwana inotibatsirei? Tikada kuzvitarisa tinongoishandisa, ikasatiparadza tinosvika pakuisiya igoparadza magenerations anoteera shure kwedu. Haleluya. But Bhaibheri riri kutitanga kutsvaga uvapo hwaMwari, zvimwe zvese izvi zvigowedzerwa pauri. Haleluya. Nekuti uvapo hwaMwari hunoattracta zvimwe zvese, hunoattracta upfumi, hune magnetic effect nedzimotokari nedzimba nezvese zvamunoda. Saka Bhaibheri richititanga kutsvaka uvapo hwaMwari, zvimwe zvese zvigowedzerwa pauri. Haleluya. Nekuti vakawanda vakatenga dzimotokari tikazonovaviga dzavauraya. Haleluya. Vakawanda vakatenga dzimba vakatirikirwa nadzo. Haleluya. But anotsvaka uvapo hwaMwari iye ndiye anowedzerwa nezvese zvaanoda muupenyu. Haleluya. Haleluya. Mwari wakuitirei zvakanaka hama. Tati tisvike tingokunyeurirai shoko raMwari. Isu tinonzi veUnity of Zimbabwe Apostles Church. Nhasi zuva rese tichange takaungana paFountain College paUnity G. Ndizvo baba, paUnity G paFountain College ndo patakaungana. Tiripo zuva rese ranhasi neusiku hwese kusvika mangwanani. Saka vanoda havo kuuya kuzombonzwa kuti Mwari vari kuti kudii muupenyu hwavo, makasununguka kusvika kutishanyira. Mwari wakuitirei zvakanaka mese. Mazwi Isaiah 55. Uyai mutore ruponiso. Nhai imi mose mune nyota, uyai kumvura zhinji, nousine mari, uyai mutenge mudye. Zvirokwazvo uyai mutenge waini nomukaka, musine mari pasi nomutengo. Amen. Amen. Jehovah, anzi mufaro wawina
Amen. Kana paine vanoda kuteerera irori shoko tiripo paFountain College apa usiku hwese zuva rese ranhasi. Haleluya. Amen. Marwando komberera marwando marwando Zanzi uyai kuna Jesu pasina mtengo, pasina mari. Haleluya. Jesu vakanaka, tauya nesoko raJesu. Zanzi Jesu vakakufira pamuchinjikwa kuti ugova neupenyu. Haleluya. Jesu ndiye chimba cheupenyu. Zvino nguva yamasikatano tinoti tauya nesoko raMwari kuti wose anotenda kuna Jesu Kristu achaponeswa. Haleluya. Mazwi Isaiah chapter 55. Uyai mutore ruponiso. Nhai imi mose mune nyota, uyai kumvura zhinji, nousine mari, uyai mutenge mudye. Zvirokwazvo uyai mutenge waini nomukaka, musine mari pasino mutengo. Haleluya. Imi mose mune nyota, imi mose mune nhamo, imi mose mune matambudziko. Zanzi uyai kuna Jesu, hanzi acha mapedza mahara. Nekuti Jesu ndiye muchinda werugare. Kana usina Jesu hauna utano. Zvanzi iwe usina utano, zvanzi uya kuna Jesu, iye achakupa utano. Haleluya. Munoparadziraiko mari muchitenga zvisati zviri zvokudya, nezvamakabatira muchitenga zvisingagutisi? Zvanzi munoparadziraiko mari yenyu muchitenga zvisingagutisi, muchitenga zvinhu zvenyika ino, pfuma yenyika ino inoora. Unokwanisa kuona munhu anogona kuita dzimba nemotokari asi achafa achidzisiya. Iye tisakuviga usina motokari iyoyo, tisakuviga usina bhizinesi iroro, asi tiri kuti uya kuna Jesu nekuti iye Jesu mune upenyu maari. Kana wawana Jesu wakwanira pane zvinhu zvose. Amen. Titeererei zvakanaka, mudye izvo zvakanaka, mweya yenyu ifare nezvakakora. Zvanzi teererai zvakanaka shoko raMwari nekuti imo mune zvinhu zvakanaka. Haleluya. Zvakanzi naJesu, uyo anondida anochengeta murayiro yangu. Kana uchida Jesu unochengeta murayiro yake. Iwewe kana uchida Jesu unochengeta murayiro yake. Kana usingachengete murayiro yake iwe hauyanane naye. Masikatano tinoti ugamuchire Jesu, tinokokai vose paFountain Academy kutanga 7 na 6 pedza mangwana. Tinoti uyai vose tigorumbidza Mwari pamwe chete. Yeah.
Jesus. Jesus. Hallelujah. Amen. Masikati akadai tinoda kutenda Mwari. Hallelujah. Nokuti tawanirwa nyasha. Yes. Idzo nyasha dzinoshamisa Yes. kuti tinge tiri pano. Hallelujah. Saka nyaya yatinayo manheru ano inyaya yaJesu. Hallelujah. Hatina imwe nyaya yatichataura pano kana imwe nyaya yatichataura. Tiri kutaura zita raJesu manheru ano. Hallelujah. Nokuti ndiro zita rinoshandura zvinhu muupenyu hwemunhu. Hallelujah. Hakuna zita rakafanana neraJehovha. Hallelujah. Taverenga John chapter 10 verse 10. Soro ripo noti mufananidzo womufudzi wakanaka. 10 verse. Mbavha inongouya kuti ibe nokuuraya nokuparadza. Ini ndakauya kuti ave noupenyu uye ave nohwakawanda. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Arumetati nyaya yatinayo panapa ndeyaJesu. Hallelujah. Zvanzi neshoko raMwari mbavha inouya kuba, kuuraya nokuparadza. Hallelujah. Asi ini ndakauya kuti muve neupenyu husingaperi. Hallelujah. Saka nyaya yatinayo panapa ndeye muchinda anonzi Jesu. Hallelujah. Iye anotaura kuti ndakauya kuti muve neupenyu uye upenyu husingaperi. Hallelujah. Amen. Saka vanhu vakabirwa. Hallelujah. Uye vanhu vakaparadzirwa utano. Hallelujah. Asi ndinofarira Jesu manheru ano. Hallelujah. Nekuti ndiye mufudzi wakanaka anoti ini ndinosiya upenyu hwangu kuti imi muve neupenyu. Hallelujah. Ndini mufudzi wakanaka. Hallelujah. Tati nyaya yatinayo pano ndeyaJesu. Hallelujah. Iye anotaura kuti ndini mufudzi wakanaka. Hallelujah. Varume, wakashandisa zita raJesu muupenyu zvinhu zvinokufambira. Hallelujah. Mamwe mazwi kuna Joel chapter 2 verse 32. Soro ripo unoti Jehovha ucharopafadza vanhu vake. 32 verse. Zvino ani nani unodana kuzita raJehovha ucharwirwa. Hallelujah. Zvanzi ani nani unodana kuzita raJehovha ucharwirwa. Hallelujah. Pataverenga pekutanga panzi pane mbavha yakauya kuzoba, kuuraya nokuparadza. Hallelujah. Asi ndinotenda Mwari wangu kuti tine defensive mechanism. Zvanzi ani nani unodana kuzita raJesu uchaponeswa. Hallelujah. Kana riri rechingurobva ratanzi and it shall come to pass that whosoever calls the name of the Lord shall be saved. Hallelujah. Proverbs chapter 18 verse 10. Zvinonzi zita raJehovha imhare yakasimba uye vatsvene vanochengetedzwa uye vatsvene vanoponeswa. Hallelujah. Saka masikati ano ndiri kuti kudini? Ndiri kuti dana zita raJehovha. Hallelujah. Nokuti hakuna rimwe zita kwatingawane kuponiswa nako. Bhaibheri rinotaura rakati hanzi ndiro zita bedzi rakakwidhiridzwa naMwari pachake kumusoro kudenga kuti ndimi dzose dzigopupura kuti ndimi Mesaya uye mabvi ose anogwadama. Hallelujah. Saka masikati ano nyaya iri pano hama mudikani dana zita raJesu. Hallelujah. Take advantage of the name of Jesus. Hallelujah. Wakadanya Jesu. Jesu paanodanwa pose anodaira. Hallelujah. Ende paanodaira pose tinoziva Jesu anoita zvishamiso. Hallelujah. Saka nyaya yedu manheru ano hatina nyaya yezita remunhu, tine zita raJesu unoshamisa. Hallelujah. Iye muchinda werugale. Hallelujah. Iye ane nyama isina kuona kuora. Hallelujah. Ndiye muchinda wamachinda ose, mambo wamadzimambo, Ishe unoshamisa. Ngaombererwe maoko Jesu masikati. Hallelujah. Chingodana Jesu zinokufambira. Hallelujah. Hapana imwe nyaya yatinayo nekuti chero muBhaibheri n'anga dzakange dzirimo asi dzakatendeuka dzikadana zita raJesu. Hallelujah. Iwewe zviri kukunetsa masikati ano zvanzi namuprofita Joel, uye vanodana kuna Jehovha vachachengetedzwa. Hallelujah. Zvinonzi vanodana kuna Jehovha vanorwirwa naMwari. Hallelujah. Saka ukamudana masikati ano, your situation will be changed. Hallelujah. Ukamudana masikati ano, iye unokurwira. Hallelujah. Nokuti zvinonzi neBhaibheri shoko raMwari isu tiri vakundi nokupfurisa. Hallelujah. Nokuti tine zita raJesu. Hallelujah. Hama mbikani ndonyaya yatinayo masikati ano. It's all about Jesus. Hakuna rimwe zita ratinaro, tine zita raJesu
takaungana panonzi paFountain Academy. Haleluya. Yes. Tiripo nhasi kusvika mangwana uye tingori negood news chete nokuti Mwari wakatituma neivhangeri kune vakatapwa uye kune vanorwara. Haleluya. Yes. Ngaonderere maoko Mwari. Amen.